ndomubvarura aita mutete kwandiri ndinomuda shura ndomubvarura rasta bata wenyu ndomukwachura ndomubvarura aita mutete kwandiri ndinomuda shura 2019 mumwe ndomugarisa papeji mboko dziya ndinovharira mukeji ndinorova mumwe nditora sikeji handibvume chifiti uya beji ngoma dzangu itabuka unogwinwa ukasara unezuda zvekusaidzwa takazibuka saka uchiona ndakachamuka ndiri kuvava senduru kubvira kumwe kenduru tiri madzitateguru ndinomubvarura ndomubvarura rasta bata wenyu ndomukwachura ndomubvarura aita mutete kwandiri ndinomuda shura ndomubvarura rasta bata wenyu ndomukwachura ndomubvarura aita mutete kwandiri ndinomuda shura usateste bharurimi ndouraya fanikaroga unobharuka ukasara wakaboka hachipachenyana ndinoda madhonza ndokukanda parikrutu fanika masoja kupirisa mutanzi ndinounza faya pageto nengoma rangu manyawaya wicked man holy ghost fire simba rekupisa mboko rinobva kuna mesaya ndinomubvarura ndomubvarura rasta bata wenyu ndomukwachura ndomubvarura aita mutete kwandiri ndinomuda shura ndomubvarura rasta bata wenyu ndomukwachura ndomubvarura aita mutete kwandiri ndinomuda shura 2019 mumwe ndomugarisa papeji mboko dziya ndinovharira mukeji ndinorova mumwe nditora sikeji handibvume chifiti uya beji ngoma dzangu itabuka unogwinwa ukasara unezuda zvekusaidzwa takazibuka saka uchiona ndakachamuka ndiri kuvava senduru kubvira kumwe kenduru tiri madzitateguru ndinomubvarura rasta bata wenyu ndomukwachura ndomubvarura aita mutete kwandiri ndinomuda shura ndomubvarura rasta